kuna Bishop wedu Bishop Dr. Gift Kudakwashe Machinga pamwe chetepo naamai Dr. Mazvita Machinga. Pamusoroi kuna mai wedu Mai Bishop Niwatiwa wari pano. Pamusoroi wanga wati wari kuuya admin assistant in the bishop's office, ndodaira kuti wachasvika. CM director wedu Reverend Ngowe nababa, district worker wedu Amai Madzore pamwe chetepo namufundisi Madzore, baba Doro pamusoroi, pastors and spouses, magosa edu Prof Rudoma Kunike Mtasa na baba Advocate George Mshanga pamwe chetepo na mai pamusoroi, majesi leaders edu district makatendeka na Mkoma Jinga pamusoroi, leaders ese ekumaseketsi wari pano nemaspauses enyu pamusoroi, section leaders ese auya pano munokosha. Simudzai maoko section leader ese. Regai nditi pamusoroi, wakomana newasikana, wanamai nana baba, wacheche, ndinokukwasai mese muzita rababa nere mwanakomana nere mweya unoera. Amen. Amen. Gather, grow, and gather, ndo zvatavinga pano. Bishop ndiyo sub-theme yedunhu reHarare West District kuti gore rino nepatichagona pose tinoita gather in numbers, in thousands. We gather in thousands. Patinenge tagather Bishop, hatisi kungogather pasina. We are gathering to grow. Kukura kuburikidza nezvimbo nemharidzo zvidzidziso zvese zvinenge zviri kungoitika ipapo zvinoda kuti zvitikudze pamweya. Hatingokuri togara, tabva pano tinochiti therefore go, chiendai mundogadzira wadzidzi, muchindoita zvamadzidziswa pano, muchindonamata sewatendi wanoziva Mwari. Saka Harare West District tapiwa mukana wekuti Bishop wedu wauye kuzonamata nesu semaitiro atinoita pakati pegore. Tinowane sangano rinotigadzirira kutipinza mugoho. Saka ndiro ragadzwa pano ratiri kuti Harare West District we sangano ragadzwa pano. Muwerenga averenga zvakanaka, hanzi umwe naumwe akapinda nepano dini. Manzwa here Bible? Hanzi umwe naumwe akapinda nepano dini. Pano kwana nepo Wakobvu wakazururirwa pawo, Watete wakazururirwa pawo, Wapfumbi wakazururirwa pawanokwana, Warefu wakanotsiwa pawanokwana. Wakadini everybody
akazururirwa nepaanokwana napo. Saka nhasi hakuna anoti ini ndasara. Chako chete kuziva kuti ndinokwana paburi rakaita sei. Maringe nezvauri zvako makwanira haana kufanana nangu. Ini ndinangu ndega, pamwe kupinda ndichipatira kudai kuti zvitoita. Iwe pako pamwe kupinda izi kudai. Umwana mwayo namapindiro ake anomukwanira. Saka mauleta pano nhasi. Nyaya iripo yandoda kufamba nayo ndeyekuti anowa chete masvingo, anowa chete masvingo. Nhasi tiri pano mukupfupisa matheologian akagara uku anenge anoti ukangotanga ngonoti mumharidzo pfe zvonzi it was not theological sound. Haimikani. Saka chidagayo ndimoitawo theological sound mbichana. Zvakaitika ndezvekuti vana vaIsraeri wafamba jeni yekuti wabve muutapwa hweIjipiti wagara muutapwa for 400 years. Wachida kuti wachiya wagara muwilderness for 40 years. Pane fulfillment of the covenant of God yaifana kuti iitwe. Inova ndiyo yekupinda, entering the Canaan. Kupinda mu Canaan. Wari under the leadership of Joshua. Joshua aiudzwa achinzi usatya, usavhunduke, usatarisa kuruboshwe kana kurudyi nekuti ndinewe. Zvino mupromised land waifanira kuti wacross river Jordan. Kana wacross river Jordan waichizoti wacrossa waibva watarisana necity yainzi Jericho. Ndo yavanzotarisana nayo. Yanga iri munyika yeKenani, nyika yehuchi nemukaka wawaifanira kuti wapinde watarisane nayo. But nekuda kwekuti kune vamwe vanhu vasingadi kuti vanhu vagarike. Hello? Vanongoda kuti vanhu vagare vachitambura. Wasingadi kuona vanhu vachifara. Wakasvika wakagaririrwa. The city of Jericho. Kuti wapinde muKenani. Wakasvika Jericho yakakomberedzwa nerusvingo. Wakasvika rusvingo. Canaan was a strategic, iri strategic position. Kune vakamboenda kuIsrael. Pekuti zvechokwadi huchine mukaka unotaurwa ndihwowo. Saka kuti wagone kundopinda musiti yakabva yakomberedzwa nerusvingo. There was what we call kana muri muhondo an obstacle. Obstacle yerusvingo, mawalls eJericho. Kana paine chinhu chinofrustrata murwi wahondo kana achida kurwa hondo ndechekuisirwa maobstacles. Ukaisirwa maobstacles anokutenderedza agokuendesa nekure kure iwoda kusvika pedyo pedyo. Ndo
wakaitirwa vana vaIsraeri wakaisirwa an obstacle yandiri kuti mukupfupisa nhasi tiri pano. Anamata akati Mozisi wedu wenguva, ino ndikati nhasi Joshua wedu wenguva. Tiri pano tatarisana, tiri kutarisa kuti bishop, tiri kutarisa bishop, tiri kuti Joshua wona parusvingo Harare wati district yapano wana wakazara nerusvingo, wana wane rusvingo rwakazara mukati meupenyu hwavo. Pane zvakapoteredza, pane maobstacle, pane zvatiri kuti nhasi nekuya kwataita pano Baba, nekuya kwamaita pano Jesu ari pano. Chiiko chakaitika, wana vaIsraeri wakapiwa, Joshua akapiwa an instruction, zvikanzi pawaifamba uya vafundisi 10 kana vangani pano manyanya. Pawaifamba waizofamba tora ngoma tiende Baba, tora ngoma tiende. Takura ngoma wafundisi wamefamba mberi, waizoti pawaifamba takura anzi Purisito angari mberi, famba Purisito, famba mberi. Iwe dzoka, iwe ndiwe kaJoshua kuenda kure. Famba mberi, waPurisita, famba watienda. Waizotunga mberi wangoro waPurisita. Uya ini, ukwaza msimkaya. Uya anamtabikwa. Joshua, waizotera neareka. Mumatukimenda msho. Ende mnasiya mkana. Mkaspadala petro nesu. Siya mkana. Wakutamikwa. Mwari wenyasha. Ande. Wakufamba Jericho. Wachienda. Joshua. Wakatamura ana. Ana kienda wana the presence of God. Wachimani waifani. Wapulisa wali mberi. Joshua njitera. Neaneka. Wanu wali kumashure. Wakasiya mukana. Pakasana jeba. The presence of God is here in the Areka. Muareka. The presence of God is here. Mari pan. Bishop Areka. Bishop Tuadu. Mari pan. Areka. Wati Baba Jeda. Waprista muliberi. Muti Baba siemkana. Zero. Umwe na umwe aifanazwa position yake. Waprista position yao. Watakuliwe Areka position yao. Imi muri kumashure position yenyu. Muchisirana mukana. Tikadaro chechi ya Jesu Kristo inochengeteka. Hakuna kwa inoenda. Nekuti umwe na umwe anenge kuziwa namba yake yekutamba. Zvadaro wakaudzwa kunzi zvemoita waingotendera kamwe chete pazuva for 6 days. Rashika zuva ranhasi, rashika zvikanzi chitendererai ka7. Pamukatenderera round 7, ndaona chigosva chinofanira kulira. Icho ngatisimuke.
Wanhu vachitenderera watikani zvako zvakanyanyaita sei zvekuti panotopera sangano rino raundi 7 unodzokera wakadaro. Azviite wakuru wedamba arega. The presence of God is here. The priests are here. Imi wanhu vacho muripo. Right? Tatoa to round 7, round 6, round 3. Munhu wese round 7. Ava masvingo ete aripo aripi mushambe round 7 unofana kuzwa kuti zvanga zvakandivemera ndichipedza sangano rino. Ava masvingo ete aripo. I am whole. Nyamwe ndikadzoka kumba handichatyi, handitabuduki, handisukuniswi. Chiko chingaribvisa pana Kristu. Inhamwe mbiko vadzimai. Imoona maizvi ndine munenge munanhu nenhamo dzakawanda. Kana tikaverenga panonzima akawanda. Dzenyu dzacho dzisingatongwi dzakaita sei. Dzevamwe dzinotongwa ndo dzakaita sei. Yangu iri kutongwa nhasi. Kugadziriswa nhasi nekuti round 7 haisi kutamba round 7 masvingo anowacheka ande round 7 munhu wese kunyapa round 7 ande awa masingo ejeriko Anotonga
Nothing is impossible in front of God. That's why we are now here today. For this forum chigadzira kunamata. Tiri pano nhasi kuya kuzorumbidza Mwari nekuimba nekunamata. Worshiping him. Kuzwa shoko. Munamato une simba. Kurerutsa zvinorema. Kana wangotondoretswa. Enda konamata. Enda konamata. Enda konamata. Zvawamuka mangwanani. Wanamata here. Hapana anoti zvangu zvakaringana. Ngekuti ukatozvitarisa hazvina kuringana. Pane zvinoda kuringaniswa. Ndiye chete Jesu anotonga mukati muupenyu hwedu. Ndiye chete anorwa rusvingo rwedu runoputsika. Hallelujah, the presence of God is here today. Aripo Jesu. Chiri kudikanwa chete. Pinda nepaunokwana napo. Vhura upinde nepaunokwana napo. There's nothing impossible pamberi paMwari. Tosvika pakunamata. Fundisi maforo. Tinamatirei. Nyengetera uone sifa kunamata. Tusvike patiri kunamata. Rino uye nenyaya yako. Before the walls of Jericho. Jericho riri pamberi pako. Rinokoromoka mangwanani ana. Mwanakomana nere mweya unoera.
Mwari munoshamisa. Hapana pamunounganidza vanhu venyu mukasataura. Pataungana Mwari munzvimbo ino, takamboiuya nedzimwe nguva, asi maita edivine appointment nesu kuziva kuti Mwari makativimbisa kuenda kupromised land. Asi Mwari mativimbisa, maobstacles ariko. Tauya Mwari chikonzero, takayambuka Jorodhani zvakanaka. Takayambuka Jorodhani navaprista wedu zvakanaka. Takayambuka Jorodhani neareka yaJehovha zvakanaka. But there is an obstacle. Pana ari kuti Mwari ndakambofamba rwendo rweupenyu rwamakandifambisa zvakanaka, ndikayambuka nepaityisa, ndikaporeswa muzvipatara, ndikawaniriswa mwana ndanonoka ndamirira, asi pandiri kuti zvaita ndiri kusvika paine madziro, pandiri kufunga kuti I am almost there, ndatarisana nenzvimbo yandakavimbiswa naJehovha. Pane zvakagarira vana vangu, pane zvakagarira marriage yangu, pane zvakagarira basa rangu, pane zvakamiswa mberi kwangu. Asi nekuti Mwari makanga mativimbisa kuti ndo kwedu, hamuna kuti nekuti pane obstacle chidzokerai henyu. Muri kuti tendererai zvichaita, tendererai for 6 days zvichanaka. Tauya pano Mwari kuziva kuti zvinonaka, nokuti makati for I know the plans that I have for you, the plan to prosper you, the plan to give you a future, the plan to give you a future, the plan to give you a future. Not only a future, but a future with hope. Madziro aripo, asi tariro tinayo. Vanoti venga varipo, asi tariro tinayo. Urwere hunouya, asi tariro tinayo. Vanokanda zvavanokanda muupenyu hwedu varipo, asi tine tariro. Day 1 tine tariro, rechipiri tariro iripo, rechitatu tariro iripo, zuva rechina tingori netariro, zuva rechishanu tingori netariro, zuva rechitanhatu tine tariro. Then the final day, tauya Mwari mangwanani ano, tauya pazuva rehwamanda, tauya pazuva redeclaration, muzita raJesu, muzita raJesu. Zvakaramba ngazviitike, zvakanonoka zvinoitika. Vanorwara ngavarapiwe, vakaneta ngavapiwe simba. Pazuva rechinomwe 7 zvaringana, 7 it is complete, 7 it is now perfect. Kana zvakakwana zvasvika, kana zvaMwari wedu zvakakwana zvasvika, zvisina kukwana ngazvisuduruke. Shekai ma-strongholds masikatana. Mountains are shaken to the foundations masikatana. Pane patokoromoka, pama-opportunity akavharwa, pane patokoromoka. Joshua ari kutipinda nepo akatarisana napo. Handisi kumbotiza situation yangu, handisi kumbotiza vana vangu. Pandakatarisana napo ipapo, pandakatarisana napo ipapo, tapinda, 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 tapinda. Ndinotendai kushandisa mufudzi mukuru wedu kutaura kuupenyu hwedu. Muzuva rino rekukunamatai, naivo Mwari munavaropafadza. Continue to inspire here, nekuti ndova yakavaienda mberi kwedu. Isu tosiya gap, tichiziva kuti kana iva vatoyambuka nesuwo, pavatsika rwisi rwakapamuka. Saka kutozarurwa kwedevotion ino, mweya yedu ngaitendera nekuti tatopinda. Tivai nesu Mwari, tiwanzirei nyasha zvazvino kutamara nekusingaperi.
Zina la Yesu likutswe. Amen. Glory to God.